tiitse social media mani nosikura nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya ndoda kuti muzunzugure mega nditi chiprofita chamadzibaba bond vanonzi madzibaba bond vanowanikwa kuchitungwiza uko. Aiwa chandoda kuti munge muri munongo zvinzwira vachitaura vega pamusoro pa queen queen veku Britain vaiva yanditi also varikutaura zvekuti pana queen ada kugadzwa muZimbabwe hansunatsoziya kuti zviri kufamba sei anditi varikutaura zvakare imwe nyaya inotaura zvekudeurwa kweropa muZimbabwe nyaya dzachona zvinoda kuti muzvinzwire asi nsanda kuradza ika video kandinako usati wasubscribe I kindly ask you to subscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified chitoti zvirikudi kwese kwamure avazukuru vasekuru saint ande tinozvonera ka video kana tera tobva tanyorawo comment section kuti munofungei nezvenyaya yezviprofita maprofita atinawo muZimbabwe nechiprofita chiri kupiwa na madzibaba bond kana kuti Dr. Bond anditi from Ango send the only Zim Ango ne scientific kuti tichiti much love makadiva tine vanona matamwari babari kuti tina mate kwese kwatiri koko tina matiri nyika yedu ndaona muZimbabwe mushideuka ropa matsauna achiwandisa kufa kwa waprofiti kufa kwa vatungamiriri vachiva zvakateedzana ndikaona kupandukirana kwevanhu vemunyika ino ndikaona kufa kwa Queen Elizabeth asichinzi muZimbabwe muno muda kugadzwa Queen saka babati ngachinamati kugadzwa kwake ndaona nyika ino neutungamiriri vatongeka zvakanaka zvakona kufamba mushi achinongedza donjo ndatenda.